Rocking the nation 24 hours a day. Right, yaba yes. Makadiko muri Zimbabwe kumatuma nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi TJT1 radio driver class 1 pamugwagwa murungudunu zvake akachikasadza nekukara chimwana cha mama hanzi musha usingasvike vayeni musha unenge wakaita sei iwoyo nasi panapa ndofunga murungoona kuti tatsikwa nemuenzi regai tinzwe kuti muenzi wedu atitsika ndiani anoita nezvei ari kubva kupi zvese izvozvo tichasangana nazvo muhurukuro yatinenge tiri kuita naye makadiko munhu waMwari makadiko DJ munofara here aiwa ndinofara zvikuru muchitora mukana wekumhoresa vatsigiri tinoda kukwazai mhuri yese yeZimbabwe kwese kwamuri aiwa tinotenda zvikuru right matitsikawo panapa zuva ranhasi tingade kuziva zita renyu rekuberekwa kuti munhu atitsika anonzani ndinotenda DJ ini ndinoitwa Junior Matode it's Junior Chiedza Matode ndo zita rangu rekuberekwa alright ndichiberekerwa ndiri paNyazura asi kumusha kuri kumasvingo okay kwandakabva alright aiwa tinotenda mati mimi Junior Chiedza Matode right tiri ipapo Junior Chiedza Matode ane mhuri here zvakamira sei musikana here ndimama here mungatitsanangudzire muchidimbu okay Junior Chiedza uyu mukadzi ndimai ava zvese zvakabatana mudzimai wemunhu ari mai vevanhu futi ndizvozvo ndakaroorwa nemurume wangu ndiri muroora wekwachamhere papsapya ndo kwandakaroorwa ndine vana vangu 3 okay tinotenda zvikuru nekuti tsanangudzira kwakanaka muroora wekwachamhere right tinotarisa tichiona isisu pasocial media tikuona muri kuita maskiti muchiita acting muri kuzvikwanisawo sei imimi semunhukadzi handizivi kuti pane here matsanangudzire amungakwanise kutiita ipapo kuzi ndikatarisa vanhukadzi vashoma vanozvisimudza mukada kunyatsotarisa vanhu vari kuita maskiti vari kuita acting vanhurume asi imimi ndiri kukuonai semunhukadzi kuti uri kutonza bhandi zvakamira sei yeah ishuwa ipapo is true DJ zvinhu zvakaoma semunhu mukadzi uchiita especially uri mukadzi akaroorwa uchiita zveacting kana tichitaura about acting it means tiri kutaura zvinhu zvekuti it's not something real but chinhu chakaitika chatiri kutora nenzira isiri real but zvinhu zvinonetsa kunyanya kune madzimai akaroorwa kuti murume wako anozvitambira sei kuti right now onzi mai mwana actai zvakaoma vamwe vanozvitora nenzira isiyo nekuti when you are talking about acting tiri kutaura panoitwa zvakawanda zvimwe zvinotambirika zvimwe zvisingamuchirike ichokwadi saka semunhu mukadzi tinosangana nemachallenges akawanda paissue iyo yekuti pamwe murume haazvitambiri asi as for my side I think ndinofanira kutaura even yakwe kutopupura chaiko vandambotaura kuti vachamhere vacho vachamhere actually munhu uya akangozvitambira akatongooneka kuti kupengereka kuri kuna mai avo rega tikosiya vapengereke vaite zvinhu zvavo nekuti ndozvavo even nyangwe vakasiya kupengereka kwacho kwandii ndichiita nyangwe tiri mumba macho vanenge vachingopengereka futi saka ndongotenda kuti munhu uya akangoti sezvo kana uri talented ita zviri mauri vachizvitambira zvakadaro alright tinopambiri nekutenda nekutsanangura kwakanaka mufunge nekutenda baba wekwenyu wakakupai mukana vekuti munge muchiitawo zveacting izvozvo right ngatitarise isisu pamunenge muchiita maskiti enyaya munobvozvifunga sei zvimwe zvacho ipapo I'm also a writer okay ndiri someone wekuti wakangogara you can just think of something just wakangogara wakatarisa chinhu maybe chimwe chinongoita just passing by then you create something pachinhu ichocho wotonyora pasi then mototanga kuita zvimwe zvinhu
it's not zvinhu zvekuti zvinhu zvinongouya DJ zvinongouya zvega. Alright, aiwa tinotenda. Saka muri yeZimbabwe pane vamwe zvichida vasati wakuonai, wanga kwanise kushandisa maplatform api pa social media kuti wange wachiona zvamunoita? Facebook page yedu yatinoshandisa is Teachcoach MTV, ne YouTube T1 station ndo yatinoshandisa, ende ndo yatoposta zvingava zvii, ende taane mafollowers akati one day. Alright, everything chatinoposta chiri kuenda viral. Right, aiwa tinotenda. Right, ko vanenge vachida kuitirwa maadvert zvakamira sei? Paissue yemaadverts tine number dzedu dzatinadzo even maplatforms edu nedzimwe number dzamunongoona pamwe maadverts atinadzo dzatinoisa vanhu vanotibata tichivaitira maadverts. Okay. According nezvaunoda munhu, kana umwe munhu anoti inini ndine company yangu asi handizivi kuti ndoitirwa sei advert. Right. Ndo patambotaura nyaya kuti tinongotanga kuona zvinhu kuti alright iwo watini ndotengesa madomasi angu kotodiko mama juju tiitirewo something, tinongotangira ipapo totoadvertisa novamwe vanouya vane zvavo zvavanofunga kuti inini ndoda kuti mundiitirewo zvakati tinoita exactly zvinenge zvichida munhu. Tiri ipapo munozwa kuti kunze uku kune vamwe vanhu watinomboona wanofungidzira kuti pamwe munhu anoita zveacting kana kuti anoita zvepadrama waya havana kuenda kuchikoro, havana kudzidza, nekuda kwekuti unotombozwa mwana achiti kana ukada kuti taure kuti wamuwaziwa ere ndiwe madrama. Saka vanhu vanotarisirwa pasi dzimweni dzenguva nevamwe vanhu. Saka ndaida kuti ndingonzwe kuti imimi pari panyaya yedzidzo makamboti fambewo kusvika papi? Okay, pari nyaya yedzidzo ndakati fambei. Alright. Ndakati fambei DJ T1. Handichazivi kuti ndotangira kupi because O level ndakafamba nayo tikaipedza tikapasa ndikaita A level yangu ndandiri pamavhudzi high kunyazura. Okay. Ndikapasa zvakanaka, but right now I'm a holder of a diploma in human resources. Yeah. Alright. Saka it's something chandinobalancisa between my career and acting. Alright. Yeah. So I'm a HRO, human resources by profession. Aiwa, saka zvinodadisa mufunge. Nekuti ndabvunza kudaro kune vamwe vanhu vanenge vachingodzikisira vachiti vanhu vanoita zvekuekta zvichida pamwe havana kudzidza, saka chipo chinenge chiri mumunhu. Ndizvozvo. Aiwa, tinotenda zvikuru. Right, tingade kunzwa kuti imimi semunhu wemudzimai anenge achiitawo zvaari kuita saizvozvi zveacting izvi, uku muchiitawo zvimwe zvamuri kuita, mashoko api amuroda kukurudzirawo mamwe madzimai pamwe chete nevasikana variko kudzimbawo? Yeah, mazvita DJ. Inini chandinoda kukurudzira madzimai kuti kuva mudzimai chinhu chakakosha. Why ndichiti kuva mudzimai chinhu chakakosha? Isusu Mwari akatisika nemuto wekuti tinoita zvinhu zvakawanda. Alright. Hazvirevi kuti maroorwa mai maamumba apasina chamuchakwanisa. You know kuti inini ndine talent yekuimba ende ndinokwanisa kuimba, ndinokwanisa kuacta, ndinokwanisa kuita zvakati. Wobva wati ini nguva yacho handichaiwani, handichakwanisa kubalansisa, ndinoda kuzvara. Isi vakadzi tiri kuzvara ndinoda kuzvara, ndinoda kumaneja musha, ndiri kuda kudini. DJ example yangu chaiyo. Inini ndinotomuka, ndotoenda kubasa, ndotomaneja vana, ndotomaneja career yangu, ndotomaneja acting yangu, ndomaneja zvese nababa vacho semataurira daita. Ndizvozvo. Unofanira kumaneja. So advice yandinopa kumadzimai kuti it's not the end of the world. Do something kana uchifila kuti zvinhu izvi unozvida. Okay. Zviri surrounding you hazvirevi kuti kana whether zvakaoma hazvirevi kuti haukwanisi kuita chimwe chinhu. Semukadzi just know kuti une chipo chekuita zvinhu zvakawanda. Alright. Ndinotenda zvikuru nekutsanangura kwakanaka. Thank you very much. Right. Mashoko amungadi kutaurirawo kune mafans
enyu anenge achikuona muri pa social media muchimhanya muchidini asi musati maisa mashoko kune mafanzi enyu and ndaida kungobvunza pekuti mutitsanangure muchidimbu kuti pane pamunenge muchiekta paya pamwe pacho munenge muchinzi maidhi pamuchinge zvakasiyana siyana wamwe wanogona kuda kuziva kuti wamunenge muchiekta naye ndiye murume wenyu here kana kuti zvakamira sei mutitsanangudzire ipapo. Alright. Pandinoekta wandinoti baba diva kwete havazi murume wangu. Alright. Kutosangana nekubatanidzwa pakuekta. Zviya zvandambotaura DJ kuti acting is not something real. Alright. Ya mambo pataura. Ndambotaura sekudaro. Saka once mukaziva kuti munhu aekta achinzi maidhi kana kuti mazoonana baba D vari kuti mwana wedadai vari mumba vari kudai. Zvinhu izvozvo hazvisikuitika. Alright. It's just acting. Yeah, aiwa ndakubatai zvakanaka. Yeah. Right, mashoko kumafanzi enyu ndiye kuti kudii munhu waMwari. Yeah, mafanzi angu ndinokudai ende ndoda kutendai nesupport yamunopa kuna Juju. Ndio zita rangu rekuektisa. Mune kamwe kakundidzisa kamunoita. Ndinofanike pamacomments amunopa. Thank you very much. Keep on liking me, keep on supporting me because ndimi vacho kuti ndive zvandiri ndimi mafanzi angu. Thank you very much. Right, muri yaZimbabwe tinopambiri nekutenda mufunge mufaro wedu wetenge tinawo Juju engari panapa achitsanangura ndofunga madzidzawo zvimwe zvinhu mukatorawo mamwe mashoko mukachengeta inini rega nditorawo mukana wekukutendai mafanzi tinokutendai ini ndotoshaya kuti ndokuberekai kumusana here ndoita seku ndokutambirai rumba here kana kuti ndombolo. Exactly. Munotidadisa sikana ndizokwanise hangu pati ziwai kuti munotidadisa. Makati koshe. Makanyanya. Koshe wachai pasina imi apana. Apana ichokwadi. Saka tinokutendai. Thank you very much. T1 station.